Ndinoda kuti mangwanani akanaka kumativi mana kose kwamuri kuno kumangwanani ndiri kuStates. Ndoda kuti masikati akanaka kunemi muri kumativi mana enyika. Ndoda kuti manheru akanaka. Ndini wenyu Tete Chichi. So nhasi ndiri kufara tiri kutanga program yedu yekudzidza chishona tichibatsira vana vari muzvikoro kuti vapase bvunzo dzavo. Saka kana muchizivawo maclassmates enyu kana vamungaziva kuti vangabatsirikane munongovaudza kuti vambouya vatarise zviri pano. Iye zvino tava kushanda hand in hand nemudzidzisi wechishona ari kuZimbabwe. So zvatichatanga kutaura kubvira nhasi tichidzidzisana mibvunzo ndichikupai mhinduro dzacho. Ndidzodzo mhinduro dzinenge dzitori mumabhuku. Saka ndinokurudzirai kuti kana muchiuya panapa uyai nemanotebooks nepencil. Also kana musina manotebooks munotsvagawo bepa rekunyorera asi momeka sure kuti munozotransfer kuisa mumanotebooks. Alright, nguva dzakwana kunoku i8:30 kuseni, I think kuZimbabwe dzava kumasikati. Saka tiri kuverenga nekudzidza kubva mubhuku rinonzi Time Revision Chishona 2nd edition. Saka ndoda kutanga ndatenda vanyori vebhuku iri vakabatana pamwe chete, vaS Chinzete navaE Mamvura naE Shonhiwa. Tinoda kuvatenda kuti neruzivo rwavo vakaisa pamwe chete information yekuti tidzidze muzvikoro tibatsirikane. Saka nhasi tiri kudzidza nemusoro unoti nguva. Ndima yekutanga hanzi nguva dzeZuva ndo dzatichadzidza nhasi. Saka ndichaverenga. Hanzi muupenyu mune zvizhinji zvinokosha, asi zvimwe zvichinyanyisa kukosha kupfuura zvimwe. Chimwe chinhu chakakosha inguva, nokuti ikashandiswa zvisiri izvo panova nekurasikirwa pamwe nekukanganisika kwezvinhu. Pane nguva dzeZuva dzinotariswa pachiringiro, poita nguva dzamazuva evhiki, poitazve nguva dzemwaka yegore, pozoita nguva dzekuratidza zviito. Zvimwe zvacho nguva idzi dzine zvadzinoreva, asi dzimwe nhambo pane zvadzinoratidzawo. Idzi ndidzo dzimwe dzenguva yeZuva. Saka chitangai kunyora pamapepa penyu. Nyorai column 4 kuti column yekutanga munyora kuti dzemangwanani. Column yechi2 kana kuti yechipiri munyora kuti dzemasikati. Column yechi3 munyora kuti dzeusiku. Column yechina munyora kuti dzinowanikwa mangwanani neusiku. Okay, saka taakunyora manje. Taakutanga kunyora pedze mangwanani. Tangai nekunyora izwi rinoti mangwanani. Okay, kana mapedza kunyora izwi rinoti mangwanani anda column yedu yekutanga yakanyorwa kuti nguva dzemangwanani, nyorai kuti mangwanani ngwanani. Mangwanani mangwanani ndonguva yekuti kana vanhu vachinotsvaga basa unonzwa mumastreets umo mumageto vachitaura kuti ndiri kumukirira kuenda kuinterview, ndiri kuenda early morners. So ndonguva dzemangwanani / ngwanani. Alright, so tapedza izvozvo ngatinyorei kuti mashambanzou.
mashambanzo. Tiri kunyora mazwi aya ari under heading yakanyorwa kunzi nguva dzemangwanani. Okay, tapedza mashambanzou takunyora runyanhiriri. Runyanhiriri. All right. Okay, takunyora mambakwedza. Mambakwedza. Tapedza izvozvo tichiripo panguva dzemangwanani takunyora rudziya kamwe. Rudziya kamwe. All right, tapedza neyoyo. Takunyore kupedzisira hanzi madziya mushana. Madziya mushana. All right, kolamu yedu yekutanga yenguva dzemangwanani tapedza kunyora list yemazita anoshandiswa panguva dzese dzemangwanani. Tava panguva dzemasikati. Nyorai kuti masikati. Kana mapedza kudaro mochinyora kuti rurova nhongonya inguva dzemasikati. Tatopedza nekolamu yechipiri iyoyo. Takuenda pane dzeusiku. Nguva dzeusiku tanyora kolamu yedu yekutanga dzemangwanani, dzemasikati, dzeusiku. Nyorai kuti rukunguvira. Rukunguvira. Okay, takuenda pazasi pacho tonyora kuti rudeukira. Rudeukira. Okay, ndedzeusiku idzi. Okay, tapedza ipapo takunyora futi kuti pazasi parudeukira rukunzvi kunzvi. Rukunzvi kunzvi. Regedzai ndikupe spelling yezita rukunzvi. Hanzi R U K U N Z kana kuti Z V I K U N Z V I. Rukunzvi kunzvi. All right. Tonyora kuti manheru after rukunzvi kunzvi. Tapedza ipapo takunyora rubvunza vaeni. Saka ndikukurudzira kuti ngatinyore manotes. Tikanyora manotes tinobatsirikana. Effort yatinoisa kana tichistadha kuverengera kupasa maths, English, science, biology. Ngatiremekedzei nekuisa effort yakafanana iyoyi pane mutauro wedu chishona. Satapedza kunyora manheru tanyora rubvunza vaeni. Okay, inguva dzeusiku dzese idzi dzakawanda mazita adzo. Takunyora rubvunza vaeni. All right. Tapedza ipapo takunyora pasi pacho kuti usiku. Usiku. Thank you so much. Ndinotenda wese vari kutijoina kuti tidzidze tiri pamwe chete. Inini ndiri mumwe mudzidzi as I am ndikukudzidzisai ndiri kutodzidzawo ende ndiri kufadzwa chaizvo nekudzidza rurimi rwamai. All right, tanyora rubvunza vaeni tikanyora kuti usiku. Tapedza takunyora kuti madekwana. Madekwana. Tapedza kudaro tonyora kuti manhoko. Manhoko. Okay, inguva dzeusiku. Ikolamu yechingani yechi3. Tati dzemangwanani, dzemasikati, dzeusiku. Takunyora kolamu yekupedzisira. Pane nguva dzinowanikwa mangwanani neusiku. Saka nguva yekutanga inonzi rufuramhembwe. Inowanikwa mangwanani neusiku zvekare. Poita rukungurima. All right. Saka ndokutenda nezvamanyora mukolamu imomumu ndakuda kuti ndichikuratidzai graph chart. Chart yatakanyora, a pie chart yatakanyora ichatsanangura nguva. Sandoda kukukurudzirai kuti ezaindiri kutsanangura chart ika
drawai roughly in your notebooks kana kuti pamapepa enyu, so that munokwanisa kuunzwisisa kuti ndokutaura kuti chi. I'm going to stand up. You are not going to be able to see me, but muchiona zvandiri kuita. Okay, saka this is the chart. Nyorai denderedzwa renyu, big denderedzwa, a big circle. Kana manyora a big circle, moya pazasi pecircle renyu apa monyora kuti 0, moya kumusoro pane straight line kubva pa0 kuenda kumusoroko monyora number 12 yenyu. Kana mapedza kudaro mochiti kubva kuna 0 ko imimi kana muchinyora, I think muri ku-right kwenyu, 0 1 2 3 4 5 6 muri kuonaka 7 8 9 10 11 12 wenyu ndiyo watatonyora uyo yakaoyo ari kumusoroko, 13 14 15 16 17 18 19 muri kunyora kunze kwedenderedzwa renyu. Ndoda kuona kuti muri kuona here 20 21 22 23 0 wedu tatonyora kudhara 0 wedu apa anditi. So our 0 is nyorai kunze kweseko redu. 0 wedu ndi pakati peusiku, saka kana mapedza kunyora pakati peusiku chiuyai pakati pedenderedzwa redu apa moisa a big dot pakati pedenderedzwa apa. Saka kana maisa a big dot ipapo mobva pakati pedenderedzwa muchienda kuna 4, draw a line rinobva pakati pedenderedzwa chienda kuna 4, modaro zvekare kubva pakati muchienda kuna 5, mobva pakati pedenderedzwa muchienda kuna 6. Okay, toya pano kubva pakati tichienda kuna 10. Muri kuona here guys? Alright, tobva kuno pakati tichienda kuna 15, tichibva pakati tichienda kuna 17, tichibva pakati tichienda kuna 18 na 19. Alright, saka kana tadaro ngatichiendai mukati pakati pa 4 na 5 mukati mepai yedu iyi. Pakati pa 4 na 5 pakanyorwa kunzi runyaniriri mukati momonyore mukati apa pakati pa 4 na 5 runyaniriri. Mapedza kudaro nyore zvakare musame space iyoyo ya 4 na 5 monyora kuti mashambanzou. Okay, can you see guys? Yeah. Alright, tapedza ngatinyore pakati pa 5 na 6 kuti rufura membwe. Sorry zvenyu nehandwriting yacho iyo. Kana mapedza kunyora rufura membwe monyora rukungurima. Alright, so tapedza izvozvo tochienda pakati pa 6 kusvika kuna 10 ndo matiri kunyora kuti chii. 6 kusvika kuna 10 madziya mushana apa, madziya mushana. Alright, tanyora kudaro takuuya kuna pakati pa 15 na 17 apa pakati pa 15 na 17 muri kuona zvandakanyora. Ndakanyora kuti kudini? Ndakanyora kuti madeukira mupai yedu iyi iri pakati pa 15 na 17 takanyora kuti madeukira. Tapedza kudaro tonyora kuti rukunguvira.
Alright, tapedza takwenda pa na 17 na 18 mukati mupai yedu mukati umu. 17 na 18 rukunzvi kunzvi, then rukungurima. This time rukungurima tonyora kuti rufuramhembwe. Mune 3 pie iyoyi, piece of the pie. Okay, toenda kubva pana 18 kusvika pana 19 mukati umu tonyora kuti ruvhunza vayeni, nguva dzeruvhunza vayeni. Then apa pese apa pari clear. Alright, so zvatambonyora paya kuti pakati peusiku. Alright, tapedza kunyora pakati peusiku. Muri kuona pane arrow. How can I show you? Pakati peusiku pane arrow iri kubva kuna 1 ichienda iri kunze. Don't worry about it. Iri kusvika kuna 5 tichatsanangura more. Then kubva pana 5 6 angori clear. Toenda futi kubva pana 7 8 9 kunze kwenyu kunyore kuti mangwanani. Kunze kweseko redu kubva pana 7 8 9 nyore kuti mangwanani. Okay, mapedza kunyora kudaro. Then kubva kuna 10 11 12 makunyora kuti rurova nhongonya. Kubva kuna 10 11 12 muri kunyora kunze rurova nhongonya. Okay, oh man, I'm sweating now. Kubva pana 13 14 15 apa 13 14 apa inguva dzemasikati. Okay, 13 1 masikati 2 14 2 masikati. Munonyora kuti nguva dzemasikati. Saka muchiri kunze kwedenderedzwa renyu tange kunyora arrow iri kubva pana 15 iyo ichienda mukati kuna na 17 uko 16 17 mobva kuna 20 muchinyora arrow iri kuuya back uko kuna na 19 18 anditi. Saka apa pakati pa 16 17 18 munyora kuti manheru ipapo. Alright, takwenda kuna 21 22 kubva I think kubvira pana 20 21 22 kunze kokumonyora kuti usiku. Then tobva tazoenda patanyora kuti pakati peusiku already. Okay, so thank you guys. Ndiri kupfuurira pamberi. Muchazorewinda kana musina a pencil or a paper yanga iri ready pandanga ndiri kutsanangura. I'm kind of like hot nelight. Alright, saka tanyora chat. Ndoda kukukurudzirai kuti potai muchitsvaga bepa wotora pencil yako, dzidzira kunyora chati iyi usingatarise. Uchagona zvimwe maybe wagona 1 pekutanga kana kuti 2, then rambe muchidzidzira kusvika wakugona tukapiwa blank paper unonyora chati yako nezvese zvemukati mechati nemanumbers nezvese. Ukadaro panouya bvunzo, be rest assured kuti unobudirira pabvunzo rako. So ndakudzokera kutsanangura nguva dzatanga chinyora macolumns edziya. Hanzi nguva idzi dzakatsanangurwa zvizere pazasi. Okay, takunyora notebook menyu kana pabepa renyu nyorai a box like a rectangle box. Pekutanga nyore kacolumn kakanyorwa kunzi nguva kutopic uko. Mubva mazoenda pakanyorwa kunzi tsanangudzo. Alright, takutanga nguva dzamashambanzou / mambakwedza. Nguva idzodzo dzinotsanangurwa zvichinzi
inguva yemangwanani panoda kutanga kuedza kwekunze. Apo panonzi ndipo panoshamba nzou. Vanomukira kuita mabasa akaita sekuvhima ndidzo nguva dzavanobva pamba. Okay, kumashamba nzou kana mambakwedza. Alright. Nguva dzerunyanhiriri. Hanzi nguva inguva dzerungwanani zvekare. Panotanga kuedza kwekunze. Ndiyo nguva inonyatsobatwa huku nenhiriri. Ndiyo nguva inonyanyobatwa huku nenhiriri. Iniwo ndoda kuti homework yedu ngatitsvagewo kuti nhiriri chii. Ishiri yerudzi inodya huku. Alright. Mangwanani tabva pamashamba nzou mambakwedza tobva tadzika tobva tanyora runyanhiriri. After that takunyora kuti mangwanani. Mangwanani tsanangudzo yachona inguva apo kunze kunenge kuchangobva kuedza kubva panobuda hweva kusvika zuva ropisa asi risati rorova nhongonya. Okay, saka ndoda kuti ngatitarisisei because pane tsanangudzo yaiswa pamberi kuti hweva inyenyedzi huru inobuda kumabvazuva zuva risati rabuda. Saka pamunenge muchiverenga muchistadha hongu vari kutsanangura nguva dzemangwananika asi vataura rimwe izwi ratisingazive. Saka batisisa ipapo kuti hweva chii chinonzi hweva ende vari kutsanangura ngati zvichengete mupfungwa dzedu nekuti zvinogona kuuya pabvunzo. Alright. Madziya mushana / rudziya kamwe. Tsanangudzo. Inguva iyo zuva rinenge rati kwirei zvishoma kwava kudziya zvinotapira. Dzingaite nguva dzepfumbamwe kuenda kugumi. So from 9 kuseni kusvika kuma10 idzodzo ndidzo nguva dzamadziya mushana kana kuti rudziya kamwe. Tapedza nguva dzedu takwenda kune ruvunza vayeni kana kuti / rukunguvira. Tsanangudzo. Hanzi inguva apo zuva richangoti nyure kwave kuratidza kuti tsva kusviba zvekuti vanhu havachanyatsoonekwi kuti ndivanani. Unongonoti pane munhu ari kuuyako but kuti unyatsoona kuti ndiani hauchanyatsoona. Ndonguva dzeruvunza vayeni kana kuti rukunguvira. Hanzi vanhu vanenge vasvibirwa vari parwendo vanenge vave kutsvaga pekurara. Vaswerawo vasipo pamba vobvunzawo kana pambosvika vayeni. Ana baba vanenge vakubva basa vachiva chiti saka ndiani ambosvika pano nhasi. Inguva dzerubvunza vayeni. Okay. Takusvika panguva dzerukunzvikunzvi / rudeukira. Hanzi inguva iyo zuva rinenge rave kuda kunyura kunze kwava kuita kunenge kakutsvukuruka. Vanhu kazhinji kacho vanenge vachitaridza sevatsvuku kana vari chinhambwe kachinhambwe. So munhu kana ari nechekure anenge achiratidzika kunge mutsvuku. Nguva idzodzo dzinonzi rukunzvikunzvi kana kuti rudeukira. Okay. So masikati. Nguva dzemasikati. Hanzi inguva apo zuva rinenge rakwira kusvika pakati pedenga uye kusvikira zuva roda kurereka. Mimvuri inenge isina kunyanyoreba. Ndonguva dzemasikati. Alright. Tapa nenguva dzerufuramembwe. Rufuramembwe hanzi tsanangudzo. Idzi inguva dzinowanikwa ruviri pazuva. Dzekunge kunze kwava kusviba uye dzekunge kwave kuda kuedza. Ndonguva dzinofuramembwe. Okay. Tapedza ipapo takunyora kuti rukungurima. Rukungurima hanzi idzi inguva dzinowanikwa ruviri pazuva zvekare. Dzemangwanani nedzemanheru kwadoka apo vanhu vanokwanisa kuona vachirima.
saka chinzi rukungurima. Unogona ngoti uri kurima kwakusviba, but you can still see uri kumunda. Okay, manheru / madekwana / manhoko. Saka ndikuda kuti tibatisise, because nguva dzemanheru nemadekwana we all know, asi manhoko it's something zvatisinganyanyoshandisa kuti kwakanga kuri kumanhoko. I don't know chirudzi, maybe vamwe vanoshandisa. Saka batisisa ipapo kuti pabvunzo ukabvunzwa kuti nguva dzekumanhoko, zivai kuti chi inguva dzemanheru nemadekwana. Saka kana muchistadha this, ngazvi raise ka red flag kuti I need to focus on that. Hanzi inguva apo kunze kunenge kwasviba, vanhu vachidya kudya kwamanheru nokuenda kunorara. Ndonguva dzemanhoko, ndonguva dzemanheru, ndonguva dzemadekwana. Alright, kupedzisira nguva dzeusiku. Hanzi inguva yokunge vanhu vakarara iri pakati pemanheru nemambakwedza, ndonguva dzeusiku. Alright guys, so now ndakuda kuita sei? Hanzi ipa mhinduro pamibvunzo inotevera. It's okay. Ndikutaura, maybe ndinogona kunge ndiri kumhanya a little bit, asi kana muchifollow along nongonyora mashort notes, then munozogona kuzorewinda tapedza, muchinyatsopoza, muchinyora, muchibatsirika. Takubvunza mubvunzo. Mubvunzo wedu wekutanga, number 1. Hanzi nguva inenge vanhu vava kuonekwa savatsvuku vose inonzii? A, rufuramembwe. B, rukungurima. C, rukunzvi. D, rubvunza vayeni. So ndinokumbira kuti kana muchikwanisa kunyora ma-comments, nyorai ma-answers acho, nekuti nhasi handisi kukupai ma-answer. Nhasi taita lesson yedu, ndakupai mibvunzo, ende sunungukai kunyora ma-answer ma-comments. Pandichauya zvekare svondo rinotevera ndichatanga taita setataura takupai mhinduro idzi tozotanga lesson inenge ichiuya. Number 2, hanzi vana vazhinji vanomukira kuchikoro nenguva dze A, rukungurima. B, manheru. C, masikati. D, rukunguvira. Okay. Number 3, hanzi vanhu kana vasvibirwa vari parwendo vanotsvaka pokurara mumisha yevanhu nenguva dze A, rukungurima. B, manheru. C, mashambanzou. D, rubvunza vayeni. Alright, tapa number 4, hanzi vanomukira nzendo vanofamba nguva dze. Vanomukira rwendo vanofamba nguva dze A, manheru. B, mashambanzou. C, masikati. D, madziyamushana. Alright, tapa number 5, hanzi varwere vanowanzoburitswa panze kuti vanzwe kutapira kwezuva nguvai. A, madziyamushana. B, masikati. C, rukungurima. D, rukunzvi. Saka kana manga muchinyora ma-notes, you are free to look pama-notes enyu monyora answer pama-comments. Number 6,
hanzi takasvika pamba pambuya vangu kwatosviba, vanhu vachidya sadza re-dash. Nyore kuti sadza rechii. Tapa number 7. Inguva dzinowanzorima vanhu vasina unyope muminda yavo. Saka mungotarisa pachati penyu wona kuti inguva sekutsanangura kwatanga taita. 8. Kana vavhimi vachida kubata mhuka dzakaita semhembwe vanovhima nguva So tataura zvese tikatsanangura. Saka munonyora macomments maanswer. 9. Kazhinji vanhu vanowanzobirwa nembavha nguva apo hope dzinenge dzotapira. Pakaipa. Then 10 ndoyekupedzisira twatapedza zvedu. Hanzi vakadzi vanotizira mukumbo vanowanzosvika pamisha yevaridzi nguva Guys, ndatenda zvikuru. Ndo dzidzo yedu, ndo lesson yedu yanhasi. Ndichange ndichipedza malesson edu every time ne one memory verse rekungoti tikurudzirane. Ndiripi memory verse randida kutaura nezuro. Hanzi Mwari wakada nyika nekudaro, wakaipa muzvare wake, kuti ani nani anomutenda ave noupenyu husingapere. Ndiyoyo yekuti for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. So thank you so much. This nguva ino ngondifungisa mazuva tanga tiri kuchikoro and panga paine mudzidzisi. You know there are special vadzidzisi. Pane patantiri grade 5 pakauya mudzidzisi we domestic science vainzi amai atendi. Vanga vatokura vari kamuchembere kari smart kamusalad kamuchembere kacho, but zvinhu zvakatanga kuchinja assembly. Vakatanga kutidzidzisa memory verses, so vaida zvokunamata sterek. So vaiti pana memory verse yavo iri kumapesare maitaura kuti zvanzi mazwi emuromo wangu nekufunga kwemwoyo wangu ngazvigashirike pamberi penyu, o tenzi, simba rangu nemununuri wangu. Amen. Have a wonderful day and a week. I love you guys. Tonana pachi next lesson next week. Thank you Mondays. Ma Mondays ndo atunoita ma Mondays mangwanani.